vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashi, ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakauraya umwe mukadzi uyo watainge tichitamba naye round yemagumbeze nekuda kwejealous. Taiti round yemagumbeze uye zvekare neround per week, so tainge tiri 4. Nerimwe zuva takati takagara zvedu ndokubva tatanga kumunyeya mukadzi uyu. Mushure mekunge iye nemurume wake vabva mukutenga motikari, tikabva tati ava ndo vanhu vane mishonga manje. Pose paya patinenge tichiti tiri kumukandira round, anobva atokutorera nekamari kose ako kaunenge uinako kuma savings, but yainge yatongovawo nyaya yejealous. Saka vamwe vangu mukoma kwavari zvakangogumirawo mumakuhwa mukungotaurawo, but ininiwo nemurume wangu takazongoramba tongotaura nezvayo nyaya iyi. Taiti zviya kana kuri kunzi nemurume tikaona sekunge upenyu hunenge hwava kuoma, ndo pataibva tachizotanga kungomushoropodza mukadzi uyu nemurume wake tichiti vakarombera pamari dzedu, ndokusaka zvinhu zvedu zvava kusanyatsokutifambira zvakanaka. Chandakazodzidza ndechekuti iwe ukaenda ng'anga inokuudza zvaunenge uchida kunzwa iwewe. Ukaenda uchida kuudzwa kuti amai vako ndivo vari kukuroya zvechokwadi, uchinosvika kuya unobva waudzwa kuti amai vako zvechokwadi ndivo vari kukuroya. Ukaendako uchiti umwe munhu ndiye ari kukonzeresa maproblems mulife mako, zvechokwadi ndo zvaunongosvika uchingoudzwawo ikoko. So mukoma takabva tachizoendawo kune vamwe madzibaba, but ndimadzibaba havo, but ivo ing'anga, vanozongotiwo paro nepapo vanenge vachikubatsirawo nenzira dzekumasowe, but ivo vakanyanyisa kurerekera kudivi rezvechivanhu. Saka vakabva vachizotanga kutibetsera paya, ndokubva vachizoona kuti pane zvainge zvichiitika. Vakabva vachizotibvunza kuti munhu ainge achikonzeresa maproblems ose atainge tichisangana nawo tainge tichimuziva here. Tikabva tachizovaudza kuti hongu uyo ainge achikonzeresa maproblems tainge tichitomuziva. So mukoma Nashi vakabva vati kana zvakadaro there is no problem. Vakabva vachizotipa mushonga, asi ndo musi wandakabva ndachizoona kuti kunzouku kune vanhu vanoziva kubata mishonga, kunyange mishonga yekukuvadzisa vanhu. So vakabva vachizotora rimwe glazi ravo, vakabva vati mhandu yenyu ndoda kuti inge ichizobuda muglazi umu. Zvechokwadi mukadzi uyu kwava kubuda muglazi riya. Mukoma Nashi ipapo ndo pandakabva ndatanga kupanika, ndikabva ndati ngatingosiyanai nazvo, but vakabva vati hazviite kuti tige tichisiyana nazvo, nekuti uyu mweya wemunhuka uyu watounzwa muglazi iri nemweya werufu. Saka mweya werufu mashandiro awo ndewekuti kana ukauya ukapotsa ukatadza kutora uyo waunenge uchifanira kuti unge uchizotora, unofanira kutoti unge uchidzokera wakabata umwe munhu, haudzokeri uri woga. Saka vakabva vazoti kwatiri kana kuri kunzi mimi mukadzi uyu munenge muchida kumusunungura pane zvose izvo zvamuri kuti akakutadzirai, zvamunofanira kuti muge muchiita, chiudzai glazi iri kuti munokumbira ruregerero, asi mava kuda kuti nhingi ange achifa panzvimbo yake mukadzi uyu, asi anofanira kuti ange achizova weukama. Mukoma Nashi ndakashaya kuti ndingadoma ani. Zvikabva zvanzi nguva yedu yainge yaexpire, glazi iri rainge rava kufanira kuti ringe richidzoserwa muzisaga umo marinogara, zvikanzi haridzokeri risina kutora mweya wemunhu, otherwise rinozongotora uyo warinenge richida kutora. Ndikati sani, ndikati zviri nani kuti iro glazi racho ringe richizozvisarudzira roga. Mukoma Nashi rava kunosarudza mwana wangu musikana. Ndikati hazviite, zviri nani kuti ringe richingotora mweya wavo amai ava. Zvechokwadi mukoma Nashi, pasina kana kupera mazuva vakabva vachizonzi vainge vava kurwara, zvichinzi vari kutemwa nemusoro meningitis kuchipatara. Zvikabva zvanzi yainge iri TB. Vakabva vanzi wrong medication. Apa vainge vachibatwa rafu sezvo vainge vari muforena muno muSouth Africa. Ndokubva achizofa mukadzi uyu. Zuva iro paakazotorwa kumochwari vava kuenda naye kuZimbabwe, ndo pandakaona chinhu chinonzi chipoko. Hama dzangu, nothing will ever prepare you
kune vanhu kunzoko vanoti zvipoko hakuna, ende zuva raunonzi waona chipoko zvinongoitika so quickly zvekuti unozotosara wava kuzvibvunza kuti asi nhaimi chii chaitika ipapapa. So that day yange itori holiday, tainge titori zvedu kumba nemurume wangu. Ndakangobuda zve2 minutes, ndakangoita sekunge ndainge ndadaidzwa ndokubva ndaenda kuseri kwemba. Hamene kuti ndainge ndichitsvakei, mukomana ndakati ndiriko kuseri kwemba, ndipo pandakabva ndachizonzwa munhu achiita sekunge ainge achikwidza nekuburuka mumadziro emba. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa kuti kuchii chiri kumboitika. Ndaita kunzwa mitsindo kuti dhi. Ndakati ndichinocheuka ndopandakabva ndachizonzwa zvichinzi nhaiwe Messi hausi kundiona here. Ende ndakabva ndatonzwa kuti uyo ainge ari mukadzi uya wandainge ndakaurayisa. Mukomanashi mukadzi uyu pandakamuona aipenya kuita kunge zuva. Ndakatadza kana kumutarisa ndokubva atongonyangarika. So murume wangu iye anoti pakaita almost half an hour ndiri kuseri kwemba, akazototi ko munhu uyu abuda achiti ari kuda kumbopota kuseri kwemba, ko aenda kupi? Akazoti anditevera mukoma, akandiwana ndakazvambarara pasi ndichizvongonyoka kuita kunge nyoka. Lucky enough ndiye akatanga kundiona murume wangu, otherwise dai ndakaonekwa nevamwe vanhu vekuziva hamene kuti dai nyaya iyi yakazosvika kupi. Asi ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Munhu haurayiwe, munhu haasi huku wekuti munongorangana so nhasi mobva matoti mava kutoda kutouraya munhu nekuti munhu unopfuka. Zvipoko zviriko, ndakazvionera hangu ini ndega. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu wo makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureurura kuti ndakanhonga mari pamharadzano ndiri grade 7. Upenyu hwangu hwakabva hwachinja ndikabva ndachizoita dofo remakoko. Apa ndainge nditori head boy. Mufunge zvenyu mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika ndopandakabva ndachizongonhonga mari pamharadzano dzenzira, zvinhu zvikabva zvatodhakwa. Kusvika pari zvino mukomanashi, dzimwe nguva ndinotomborohwa nechadzimira kana ndakabata mari kudai. Ende pandakatanga kushandira murungu wandiri kushandira pari zvino, dzimwe nguva aitombopopota because aiti kana akandipa mari zviya kuri kupera kwemwedzi achinditi iyi ndiyo mari yako yemwedzi wose wawashanda. Mukomanashi ndairamba ndakangoitarisa mari ndichitadza kuverenga kuti 1 2 3 4, but akazosvikawo pakuzvinzwisisa kuti ndo zvinoitika pandiri. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoenda kutakshop ndotongosiya kana change, ndava kutonyara kana kutobvunza kuti change yawandipa yakakwana here. Ndinozoti zvino ndabva paya ndopandinozotanga kufunga manje kuti change yangu yanga ichifanira kuva mari yakati. Ndopandinobva ndatoverenga ndobva kuti yakakwana here kana kuti haina kukwana. Dambudziko ndiroro rekuti ndinogara ndichingorohwa nechadzimira kana ndikangobata mari. Semukombi mukoma munondinzwira tsitsi, vanhu vanosvika pakuseka. Apa ndiri munhu wekutoti ndinotoonekerawo, vanhu vanotoshamisika kuti munhu akasvika sewe haukwanisi kuverenga change. Kuchikoro ndakatoenda mukoma, but hameno so zvinongoitika, panongoitika confusion. Saka ndakambofamba ndakaudzwa kuti mari iyoyo yandakanhonga pamharadzano dzenzira ndinofanira kuti ndige ndichizoidzosera, but zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma. Ende vabereki vanguwo vainge vasinawo pavo pavanoti apa ndo pamusha. Taingoitawo zvekungofamba from one village to another. Baba vangu vaitawo zvekuchera migodhi. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handizivewo kuti ndingabatsirikanawo sei mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed
they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini handisi kunzwisisa kutaura kudai mwana wangu haasi kunzwa zvakanaka. Dzimwe nguva anongotanga kungoridza mhere. Zvinhu izvi zvakatanga last year muna October apo pandakawana basa. Saka mukufamba zvakatanga zvichinzi pane wemumhuri ainge andinzwira godo kuti ndainge ndawanawo basa. Saka murungu wangu iye ane mamind, saka ndinoshanda sapersonal driver uye zvekare ndinotumwa munzvimbo dzakasiyana-siyana kana iye nemhuri yake kana vari kunze kwenyika because vane imba kuChina. Zvekare vana vacho vanombopota vachigara kuEurope, kuGermany in particular. Saka veukama pavakanzwa zvichinzi ndainge ndawana basa, vanhu vakabva vatanga kungondivenga zvainge zvisingambonzwisisiki. So ndakabva ndati zvimwe kuda ndo zviri kukonzeresa kuti ndinge ndichisangana nematambudziko ose awa, kuti each and every month and then mwana wangu anobva angotanga kungorwara. Izvi zvekutaura ega zvainge zvisati zvatanga, asi nawo mukomanashi mwana unototaura ega. Zvino iro gore rino takaenda kune rimwe sowe tichida kuti tinge tichibatsirwa. Bosi vangu vakabva vazondifonera vakabva vanditi izvezvi zviri kufanira kuti unge uchiwa kuzotora motikari. Ndakashamisika mukomanashi because vakaita kutaura neni zviya zvehasha. Kwava kudzokera ndikaenda kubasa. Mushure mekunge ndadzokera kuya ndikatora motikari, mukomanashi kunhu kwacho kwaakazondituma kuti ndinge ndichienda, it was less than 500 meters. Kwava kuti chiendako unopaka motikari, kana uchida unokwanisa kuenda nayo kumba. Tikabva taenda nemotikari yaya kumba. Mukomanashi takangoti tichingonosvika pamba madzibaba vaya vakabva vati saka chakakosha chii kudhiraivha motikari yemurungu isiri yako uchibribwa uchinzi unokwanisa kuenda nayo kumba so that vanhu vange vachikuona sekunge iwewe utori mbinga apa mwana wako achirwara kudai. Ndikabva ndati chii nhai, madzibaba vakabva vati zvandataura watozvinzwa, uri munhu mukuru iwewe, murungu wako akudzivisa because anga achiziva kuti kana ukauya kunoko ndanga ndichazokubatsira. Mukomanashi takazofamba neusiku akudzokera kumba kwamadzibaba vaya. Mukomanashi ndokubva ndachizokudzwa kuti murungu wangu ndiye ari kukonzeresa kuti mwana wangu ange achirwara. Hanzi ane zvinhu zvake izvo zvinopota zvichiyamwa mwana wangu ropa. Zvino handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibatsira mhuri yeZimbabwe ndingafara chaizvo. Ndobatsirikana sei? Basa ndiri kurida, apa upenyu zvekare hwemwana wangu ndiri kuhuda. Ndambozama kufamba asi kumwe kwandiri kuenda, kwese kwandiri kuenda ndiri kungoudzwa kuti murungu wangu ndiye anoziva chiri kukonzeresa kuti mwana wangu ange achirwara. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Dai mango siyana nazvo mukoma, kunyange mukanzi munoshanda basa rine mari rinobhadhara zvinengei, but zvingazoenderana here neupenyu hwemwana wenyu. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi iniwo ndinoitawo zvekudhiraivha magonyeti. Hongu kunzoko kune vanhu vanoti zvipoko hakuna, but pandakanzwa confession vamwe mukoma vaya vaiti kuumburudza mumadota, even though ndakaseka hangu, but ndakambosangana nayo same situation. Ndinomwe mukadzi uyo wandakakwidza paboka, ende mukadzi uyu mukoma takati tati fambei. Mukadzi uyu ainge achingonditarisa ende ainge akanaka kwazvo. Zvino ndakazoti ndava kumupfimba akabva ati dai hako waiziva wagara wanyarara. Saka ndakabva ndachizotanga kunzwa mudumbu mangu muchimonya, ndokubva ndachizongopaka hangu pasaiti peroad. Ndakati ndaenda ndabva mukuzvibatsira, ende mukomanashi haana kana kumbogara akavhura madhoo mukadzi uyu because ndainge ndichitocheka ndichida kutarisa kuti how far, because panzvimbo pacho ipapo pandainge ndapaka motikari yangu panzvimbo pekuti hapana kujairirika. Saka ndaiti ndikadai ndosimudzira musoro ndichicheka kuti how far. Ndakati ndichinopinda mutrack, wanikwe kuti mutrack mainge musitomborina kana munhu. Ndikabva ndati
hameno, sezvo ainge agara andipa mari yangu. Ndikati ndezvekwake, munhu ndava kutomusiya. Mushure mekunge ndambomira maybe for about 10 minutes, ndikati ndava kuenda ini, zvimwe kuda anoshandidzana nevakomana vanoita zvekuba. Mukomana achi ndakadrive I think maybe for about 1 kilometer or so, ndopa ndakabva ndamuona mukadzi uyu. Ndakamuona achitocrossa road. Kuti nditi ndakazviziva sei, because wainge huri usiku, kuti mukadzi uyo ari kucrossa road ndiye anga ambori mumotikari neni, handitombozivi, but ndakangoita that feeling. Akacrossa road mukoma ndokubva aweva paya. Ndakati ndati fambei fambei. Zvinhu izvi zvakaitika 3 times. Ndokubva achizoita zvekuputika, akaita kamoto kainge kari kadiki diki. Kamoto kai kakabva katanga kubhururuka, kakabva kaita sekunge zvinoita firecracker, kwava kuputika kari pakati peroad. Ndikatoziva kuti chainge chiri chipoko. Zviya zvekunzi unoti ini handinamati, mukomana achi ndakanamata. Yainge yangova blood of Jesus, Holy Spirit, fire fire fire. Ndichingodrive mukoma apa ndainge ndakaneta sei. Ndo zvakaitika mukomana achi. Zvipoko zviriko. It is just that kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti zvinhu zvakadaro hazviko, but zvinhu zveusiku zviriko. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world.